16 minutes past 10 ndo pafika nthawi pali manja baba Isabe wakapindira mu studio. Monday Hangover Killer, Monday 29 December 2025, nthawi 27 minutes past 10 makabatireko Zimbabwe. Icho kwadi muri Zimbabwe dzandakapakata ndinadzo ndiri kufamba nadzo ndakaita kuhwengechera kuita kuremerwa kuita kurembera Zimbabwe kana ndakarembera kuri kuti tose takarembera patsere chikonzero munenge makabata chimoti muri kwa ikoko Zimbabwe iko zvino zvibukoma KB takuda kuita maitiro ekuti zvatinoenda zviye kumberi kumberi mberi senhepfenyuro yacho tiri kuti isusu muri yeZimbabwe mukufamba tinosangana nevamoneka chimboti akomana zvinhu zviri kumboitika here izvi ichokwadi nyaya idzi dziri kuitika here idzi vamwe vachindedzi chokwadi vamwe vachindedzi chokwadi vamwe zvikanzezvo neimani vamwe ndidzi kugadzira right zvikanzedze dzekubika akomana vanondiziva mukatarisa kamusoro kacho right kangabike here dzakawanda kudai dzinogara papi chiregai nditi ndikupindurei nhepfenyuro ndevanhu hatingakwanisi kupinda mustudio tese ndikapinda wenini ndokutsvagiraiwo ndokupaiwo imoteererawo kana muchiendesa mberi moendesa kana tabva kutaura paya vanoda kudzinzwa nhamba munadzo vanoda kuziva pazvakaitika vanoda kuziva kuti ndepapi vanoda kusvika ipapo moenda mozvionera kana kuti ikoko kana musingazive zviri kuitika panext door pako ndiudza kuti unogara kupi ndizokutorera nyaya iri panext door pako baba Isabel vazhinji vacho vanozviziva kuti iyi nhepfenyuro yenyika hatingauye panapa kuzoita aiwa asvite plus inzwaka ukanzwa saizvezvi ndake ndiri kumberengwa good musi weSaturday vari kumberengwa taurai neni kunonzi kuFontaine kuda kudarika payo kusapa kubva pano kurova masvingo kupinda muzvishavane takapinda muberengwa kuenda mukatikati pane dzamakawana iriko ndinazvo makadzi guku kutangira kuno kubvuma ndira kuzvisiya but ndira kutanga neye pabvuma nekuti ndomurodhi mandakapinda navo yebo papa nditsutsurai nditsutsure pfapfaidzai paka mvuma chakumvuma chiri kuti tani baba vakaroora mukadzi okay ndokubva vaita vanoda kuenda kuita iwo 4 makorokoto pavana 4 ava second born yemumba yatori nemukadzi but second born yayo nemukadzi kudaro yakazongobuda izvezvi yaroora ine mwana 1 ndokubva aenda but ahana kuoneka kuti ndakumbobuda iko zvinozvi ane 7 years asina kudzoka kubva zvakabuda nya mukomana uyu murume uyu ane mhuri yake ane mukadzi nemwana 1 but paakaroora akabva ngobuda akabuda nemhuri yake here akabuda nemhuri yake ndobva aenda okay amai nababa nehama dzose hapana kuzanga chisika kopi mwana akazama kutsvagwa vakazama kutumira mapiksi vakaisa kuzviziviso muzvikoro nokutaura mwana komana nemalines efoni ndobva chinja angasiri kubatika musi wa 25 December ndamhanga nadzo achibva tumira message kuhama dzekwamai vake amai vake hama dzababa nababa vake achivaudza kuti Christmas treats andidi anonzi kana dziri hembe musatenge nyowani kana chiri chikafu musatsvage hama dzangu semunhu atora nguwani isipo kwamuri but endai munoungana pamba pamudhara wangu zvikanzi iwe hama dzekwamai zvikanzi no endai munoungana ndine makore ndisipo munoti naitei ndaishanda how many years 7 years asiri kuzikanwa ari kupi mudzimai nemwana akaenda nemhuri yake okay right musi wa 24 manheru paka apindira mukomana mumvuma ari mufortune baba tiri kutaura motokari dzemhando Zimbabwe ari mufortune apindira mukomana pasina nguva malaicha apindira nezitirera riyeria rine magrosari rakaloda baba so vanhu vaungana zvikanzi no kana dziri hembe vawana masaizi nevashaya masaizi vanomira apa kuno kune mashops titenge Christmas
vanhu vakanotengerwa Christmas mangwana asho, right? Zvadaro chikafu yanga iri mutambo, right? Vanhu vaungana, vanhu vafara, vanhu vaita sei musi wa 26 Boxing Day. But ini ndazochibata manje, ndirichite sei, ndazochibata nezuro ndichibva kopi kumberengwa. Ndasvika paya ndiri kuona pane mukoma wababa wemwana uyo aripo, vari kutomwa vari paya. Temeraripo posho tachoshata kubata sei, aiwazve auna kwaunoendezve ndoo dzako kaidzi, Pane chiri kupisa pana munikida wababa wemukoma uyo. Svikadzi nevamwe wambotaura here nevamwe kuti tinzi kuti vanoda here kuti chinhu ichi chitaurike. Murume pakadzoka, mwana pakadzoka, ane motikari yemhando pamusoro, Yes. maraicha, grocery, anga ane mhuri yake here, ava nevana vangani? Aiwa, angori nemwana 1. Okay. Ana kuita mumwe angori nemwana 1 Nemudzimai wake. Inzwe papati ndokuunganidza vanhu musi vanhu vapedza kuti vatama kuma pasi 4 Christmas yakatanga kubva kusaini kunosvika kuma pasi 5 uko. So no imbodzimai radio imbounganai Futi. tikagara ka tombobvuwa vanhu vachimadaro zvikanzi right. Varume munoona murume uyu achireva baba vake, pane mhosva iripo, but mhosva iyi inoda chikoro. Inogona ngeri yangu, inogona ngeri yamai vangu, inogona ngeri yake mudhara, but mhosva iyi hapana ari kuiziva, ari kuziva ndini. Asi asatitaura kudaro akati mudhara, pano pamuri kugara hapasipo penyu pano. Kana manzomana kutengesa stand, taurai. Ipapo akatosimudza mumwe akati ndine stand. Svikanzi stand inoda mari, ndobva yataura svikanzi tiri kubhadhara nhasi. Toenda mudhara vanoona stand. Ari kutaura mberi kwehama, ndiri kuda kuti stand ishi ndichibva kuno kwandiri kubva ndikudzeni ndiri kubva rini, panofanira kutosara building material yese yatengwa yavepo, vanhu vakuvaka. Mudhara ndichakusiyirai mari yekuti vanhu vavake. Inzwai hama, mukaona imba ikasapera ndimudhara namai, nekuti mari inenge iripo zvese ndiri kusiya. Okay. Sei akati pano pamuri kugara mudhara namama pasi penyu. Aiwa, zvapari. Okay. Level yezvavari. Mwana wepamusoro. Ndinoda kusirira muchita zvinhu zvakanaka. Imba kana ichivakwa, tsvakai vanhu vekuti 2 to 3 weeks imba inofanira kunge yapera. Nokuti kona to kona unofanira kunge una builder achisimudza imba. Ona construction. Nokuti zvinokonfesa zviripo, mari yacho iripo. Mwana anga ari kupi? Asadatira kuti anga ari kupi. Okay. Motikari yakauya nayo ine number plate yenyika iyi. Aiwa, ini number plate yenyika South Africa. Okay. Ndo number plate yenyika yacho na. Right. But kune vamwe vakazoti no. Munhu ndakasangana naye kuHarare. Umwe ndasangana naye kuBulawayo. Ndatori ne time. Saka zvokuti unogara vanhu munzvimbo zvezveka. Ndipano panapo. Tikati yagara chimuona munhu uyu. But number ndiye South Africa. Vanhu vadhakwa, vanhu vaita sei pakunopedzisira. Zimbabwe moda kunzwa here? Achobva aunganidza vanhu futi. Aunganidza vanhu. Akutaura kuti izvi ndazviitirei. Ndiri kunzwa senge ndiye kumba kwedu ngova kepi. Chii chakaitika baba Isabel? Right, akuchitaura manje. Anoti iwo ndati ndikuzivisei hama dzamai vangu, ndimi vanhu vandiri kunyarira, ndiri kunzwa kusora ndikakutarisai, nokuti ndikada kutaura zvandinoda kutaura panapa muchanyara mukasatarisa mukashaya pekupinda. Hanzvadzi dzaamai vangu, baba naamai vamai vangu, vana tete, mashoko aya, vana baba neverudzi rwababa vangu, ndinoti musimbe. Zvatiri kutaura izvi ndiri kuzama kuti maybe ndingaita kuti nokuda kwaizvozvo zvisaonenge senge izvo, ende handizi kuzvivanza. Ndichazvitaura kunyange vasiri ukama vakaungana pano vati kuna tifare tese. Anotaura mashoko achiti baba munini vekuti tora wewe vakazoti imbomira mwanangu, uya pasaidi, imbotanga wandudza zvokuda kutaura, tisati taura nyaya iyi pakaugara vanhu. So no ndakutoita senginonzi imimi ndine nyaya nemi isingasikana nevamwe. Yes. Ndoda kutanga kuparura nyaya yangu apa. Munhu wese achinzwa. Amira kumberi, mukadzi wake kwakufamba uyu kwakunofugama pasaidi padedi. Okay. Achitaura mukadzi wake amira pasaidi akafugama pasaidi.
zvikanziregai ndikuzivisei baba nguva yese ndanga ndiri musango ndaizama kuti Mwari nevadzimu vandikomborere kuti nyaya iyi ingavharika sei. Baba zvamakandiitira kundidzidzisa kubva mugredhi yakati kusvika pagredhi yakati kusvika nhasi ndakadai zvese zvakaitwa neni tinotenda. but ndine mashoko andinawo. Amai vangu vakanditora vakagara neni pasaidi vakandiudza mutupo kuti hauswe pano ndiri mwana wekwakati but mutupo wangu inini ndowekuchiredzi ndowokuna baba vangu asi amai vangu vakandiita ndiri pano asi makandidzidzisa kusvika pari panapa kuti nditaure nyaya yangu iuraye musha wenyu ndakaona yakaoma inofanira kubhadhirwa neni 7 years idzi ndakaenda ndichiti ndatoenda zvachose but ndakanozarurirwa kwandakaenda nditori manager pane imwe kambani hombe yandoshanda but zvandaita izvi ndiri kuripa mhosva yamai vangu. Baba naamai vangu handiri kuti musiyane nokuda kwokuzvarwa kwangu kuti inini ndakazvarwa ndiri mumba menyu baba nevamwe baba. Amai vangu ndivo vari apa vana baba vaamai vangu ndimuri apa vana sekuru ndo zvandikakudanirai kuti ndikudze. Saka zvandakuita panapa inini baba ndiri kuvavakira imba ndotenga stand ndichavatsvagira mota nemari yandichabhadhara yekuti amai vangu vane zvavakaita zvekubuda mumba vakanotsvaga inini ndiri mumba mababa ava ndikachengetwa na baba ava. Saka hongu ndiri kuzvitaura but ndikazvitaura sezvizvo handioni sekuti imba yamai vangu nababa vangu kuuya kwandaita inosara ikamira. Zvandiri kuita izvi ndiri kuripa mhosva yakaitwa namai vangu. Varume panoita maminitsi vanhu vasina kudayira vakanyerera kuti zi vachimirira kuti ndiani achitanga kudayira. Zvikanzi nemwe ndiri kukumbira kuti mashoko tamanzwa tiendere mberi nemutambo then vakuru ndimunozivana kuti ava neava ndovanogona kupinda dari muita nyaya dzenyu. Vanhu ndokuenderera kumberi but wenguona kuti vanhu vakumira 2-2 vakamira 3 muri kuzviona sei zvichaita sei hama dzemukadzi ndobvasabuda pamba ndokuenda kumashops ndokwadzakanoitira dare kuti pamba pemukwashapa vari ikoko ndo manga vari mukati mekuonesana manje kuti toita sei. Saka nezuro ndichidarika Zimbabwe vanga vasati vapedza kuti mwana ari kuti handira kwandiri kuenda ndiripo panapa ndoda kuona ground ndoda kusiya imba yakusumuka ndoda kusiya mabhiridha akuita basa ndichasiya nemabhadhara mari iri vakuzoikana muchifungidzwa kuti matsotsi vanozotadza kuita basa vapiwa mari ndinosiyira baba mari yenyu ishi quotation yatinopiwa kuti imba ida zvakadii zvese ndosiya building material zvese tichatenga tounganidza apa. Amai vakanditsvaga ndiri mumba mababa. Muri kuti pamba apa pane vana vangana? Pane vana 4. Iye second born ari mukomana. Vamwe vana ava ndevababa ava. Ameno. Asi amai vakanoudza second born ndio yakaudza kuti iwewe auswepana. Baba vako vari kuchiredzi. Ende paakabva pa haana kunobva achifunga kuti achanoita izvi akabva nokutsama achiti mai zvinoita iri izvi. Baba vakazviziva ndiri kurarama iri panapa achiti kugara kwangu panapa handichagari zvakanaka kuti ndaziva. Baba vangu pamwe handizivi baba vachazviziva vakazviziva baba ava kuti handisiwe pano ndogona kufa. Aenda kwakaenda ndokunosangana nemagunanzi zvake zviva zvaita akati ndorasa here munhu akatichengeta ndorasa here amai vangu rega ndidzokere mumashure ndopatsuka achita zvinhu. Amai baba vakura sei? Baba kana singakanganise vari pasi pe6 years. Vana unyanya kukura. Havana munyanya kukura. Mukomana uyakura sei? 27 years. 27 years. Zvataurika nyaya iyi amai vanga varipo. Hapana akataura. Baba vakanzwa mashoko akatorwa nemwana. Baba munini vayo ndio vaitongosumuka vaivi kumbosumuka kunditi usati wataura mwanangu imbotanga kumbondiudzawo imwe nyaya yacho panapa pane vatorwa. 19 minutes to 11 ndopafika nthawe pali manje. Zimbabwe munoti kudini? 0713 938538 0713 ndechakumvuma ichi. Imvuma iyi vanga varipo pagungano yese vanga varipo pagungano iri paitaurwa nemwana zvakaitika zvese ichocho achida kubhadhara pamwe chete nokutenda baba vakamurera. Tibatei pa 0713 938538 0713 7 minutes past 11. Papa Isabel pane chimwe chiri kupisa here chamungada kuti chisvike kumhuri yeZimbabwe?
chokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndokutsodzura dziri kuitika matima navo senyika ino ndinoziva kuti chimuti munenge makabata muri mukati mekufamba nacho ndichakaremera dzinza mamukaseko timu ranguko hana loveness madhimba kumtora shangako wamukaseko anoshedzera kuti gift mari yapera chimuti wakabata ndinoziva kuti kufamba nacho wamukaseko iditi muzimba kumedhe bhitsira kwabula kwayo wamukaseko Moses Tsomai chimuti makabata muri kufamba nacho wamukaseko Isaac Ndebvu wasu vatezvara Isaac Ndebvu wasu chimuti wakabata mukoma KB yebo kwanzi na Isaac Ndebvu wasu kana kuri kuti Mwari vatonga kwanzi munotouya nemichina yese pandinenge ndichichemwa achienda kupi Isaac kana kuri kuti ndikuenda kune imwe nyika aenda hapana kwauri kuenda hauna kwauri kuenda Isaac Ndebvu wasu uchirarama uchiteerera chimuti kuita sei palibe kwauri kuenda kuenda kupi we Isaac wasu uchienda kupi kuti zvaita sei chimuti chisara nani chibate uri pasidhoga ipapo wamukaseko chadhogota mimba yebere titi muZimbabwe kumeta bhisari kwabula wayo wamukaseko vakabata chimuti wamukaseko wanoshevedzera kuti papa mukoma wangu mbofela mhofu yemukono zienda nechaka mashakaire mti unone mago bosi chineke vakabata chimuti kwanza ndichisiye ndikuenda nacho vakarara nebhutsu musi uno Chelsea yarowa neAston Villa hakuna musha usina guwa sari boss chineke paka mutora shanga chako mutora shanga chiri kuti tani inzwa iZimbabwe nyaya iri panapa iyi kune nyaya yakaitika kumutora shanga nyaya yaitika kumutora shanga ndeyekuti pane muzvina business vanga vari kusati makusawirirana nemudzimai vaine zvitoro zvavo but pakaita mashoko ekufungira ndowirirana pakati pousawirirana yekuti mudzimai pamwe pane zvaari kuita zvokuti anogona kuti mukati mebasa iri arikanganise kana kuviga mari muzvina bhizimisi aifungei pamusoro pemudzimai wake anenge ane kubuda kwaari kuita saka mari hadzisi kufambiswa mune zvakanaka mukadzi achibva arambira nemari inofungira kuti inotangira pa$10,000 US ichienda kumberi so muzvina business pane kufungiro kukunzi izvo zvichienderana nekuti zvakazobatwa chikonzero nyaya iyi yakazoita mapurisa pakati muzvina business akatakarira nemudzimai wake vari mumba vakarara mudzimai wake pane vanhu vakazosvika pamba pavo vari kumutora shanga usiku sematsotsi vhurai madhoo right tikuda mari pano right mukadzi ndikutanga kubayiwa ndikutanga kuchekwa nzira yanoshandisa kugara nayo pasi nebanga nematsotsi achekwa svikatera kuti no mari wangu ndinachengeswa nemurume but mari iyi iri kuna amai vangu paida about 6 kilometers kubva panzvimbo pavanga vari vachienda kunzvimbo kuti vakashekereswa mari pindai mota ndobva dhiraivhiwa mota chinodhiraivhiwa ichinopaka kumba kuna amai vave tikuda mari ichibva yaburitswa kudaro ndobva yapiwa vakomana matsotsi yapiwa matsotsi mukadzi ndobva ambotakurwa ndokumbobudwa naye ndokushungurudzwa kusvika pakuiswa acid kune rimwe nzvimbo akavanzika murume paishungurudzwa mudzimai anga ari kupi aivapo achingoshungurudzwawo handirika tikuti vaishungurudzwa vanhu ava pavakabuda vari mukati mekutesa vakadonedza foni matsotsi vadonedza foni ndokuendeswa mapurisa ndobva yatsvaga vanhu kutanga vaitaura navo vachiita seka kusvika paitiwa makozi ekuzosvika kuti vanhu vaonekwa kusvika vatotaurwa navo zvikanzi tisiye isusu hatizi matsotsi anoshamisira isu takandodaniwa isu takasika pazive isu mukatarisa imo muchaenda conversation inotaura kuti takafamba sei uyai pakati taitotaura nemuridzi womukadzi maiwe so right murume achivafonerwa ndobvaenda kumapurisa aenda kumapurisa ndobvanzi pinda mota tifambe kumba kwako tinotora statement kumudzimai wako vasvika kumba kwekwe mukadzi ari kuchipatara vasvika pamba paya zvikanzi vada kutora statement murume uyu businessman achibva ati ndiri kukumbira kumborasa mvura akaisiwa makaps ndobva abvisiwa roko 1 abvisiwa roko 1 kuti akwanise kurasa mvura ndokuti pone wezimba siri kwenzimba kunodai so munhu arowa pasi munhu achawanikwa
munakatiza businessman atiza aish ko businessman akatize futhi amero pakazobuda kamashuka kunzi mukatarisa kana pakuti makanonga foni mukatarisa imi muchaona kuti conversation tatutaura kunzi uya pakati masvika papi ndiyo tatutaura naye aitaurwa naye ndiani manje mukadzi murume kuina kuti vaida mari iri kumukadzi mukadzi aira mari chi nemari aira mari vaya ya so mukunetsana kwemurume nedzimai mudzimai akatora mari yes achibva endesa kuna mai vake chokwadi mudzimai achibva arambira nemari businessman achibva atsvaga vanhu yes vakazouya vachizoshungurudza mhuri iyi kuita kunge matsotsi kusvikira mudzimai ashungurudzwa achibva ati mari iri kuna mai vangu vachibva vapinda motikari ndokubva vaenda kuna mai vakatora mari matsotsi saka patizi kuti businessman kutiza akatizei kana pasina zviripo hasi kuwanikwa akaenda nemakapsi edu akapsi edu walioko wani makapsi enyika kaya ndenyika akaenda nemakapsi edu hasi kuwanikwa ndimwe moso mudzimai ari muchipatara akakuvara muri kuti akachekwa akaiswa acid ya zvakaoma 0713-938-538 0713-938-538 mhuri iyi yekumutora shanga yava nenguva yakareba sei vachigara vese atinazobvunza kuti vane mhuri yakawanda sei takata kutsvaga zvenyaya zvairiyoyi so tichanzwa izvo zvekuti vanhu vane nguva yakaita sei vachigara vese uyezve vane vana vangani kune vanoziva nyaya iyi yekumutora shanga ngatibatsiranei kuti vanhu ava vane nguva yakaita sei vari vese uyezve vane mhuri yakaora sei 0713-938-538 hanzi chii chinonzi chadzunda ishona hombe chadzunda unenge uri mumotokari uchifamba nespeed yakarongeka 60 km per hour murodhi yakanaka kobva kabuda katsuro musango katsuro kabuda musango ukati usavikawo rega ndiwedzere mbijana ndikatsike wooneka rutovhura gap kutosiya mota wabva wati 80 km kari kuvhura gap kusiya mota 90 km 100 km tsuro haisi kuroveka iri kutofamba uri kutevera mugwagwa haisi kubuda mumugwagwa 120 tsuro unesenge uda kubovhara gap mbichana 140 ukati paita usavya kuti aiwa zvepoti yangu yesetapera usavikawo 160 gap rakuvharika katsuro nguva yekuti kwasara kana kuti 1 mita kuti uchirova katsuro wobva waona inzou yakatogara murodhi iri kutozvibatsira zvayo nguva yaunoona nzou kuti haisi tsuro inzou nguva iyoyo pada mabreak pada kumita but 1 mita hapachamirike nguva iyoyo kuti mai we ndo inonzi chadzunda murume wekutiza nemakapsi uyo edu ngaabatwe chandinoziva polisi haikusiye ndinonzi simba rashe makinzi paushe wekunzi baba Isabel yes murume wekutiza nesimbi makapsi ngaabatwe toda makapsi edu pane vakawanda vari kupara mbosva vadautousungwalewa Happy New Year Kanyemba chengetwa na Mwari pamwe chete kana bozhongora ninonzi power pa cross Musami Zimbabwe iri kurova ka South Africa 2-1 ai wakati notenda hanzi chengetwa ina Mwari baba Isabel na baba Pati Happy New Year ndi power pa cross Musami 0713-938-538 baba Isabel muri kunzwa unofana kunge wakachengeta muri mpurisa ka une musungwa unenge uripo achitaya madzi uratira mfutitene Aleki Gweja tinotenda 0713-938-538 0713-938-538 tisati okay baba Isabel tiri kudzoka kati chipinda muchitoro nevasawira vedu veDMR pari zvino regatinzwa kuti 25 minutes past 11 ndo pafika ndawe pari manje baba Isabel pane chimwe chiri kupisira chamungada kuti tisvike kumhuri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndokutsodzora dziri kuitika tima yese nyika ino ndinoziva kuti chemutima nenge bakabata muri yeZimbabwe wamukaseko idite muzimba gomete bizere kwa bulawayo chenge masara madambosi chimuti wakabata wamukaseko mukoma wangu ndinoshedzera kuti Nabothi akabata chimuti haripo pa Fort Center akabata chimuti wamukaseko semuchena chimuti makababa seko kisimusi
Mateyo wamukaseko Nyasha Mangwiro chibuto akabata Patience Josamu chibuto akabata Nesikakakane Simba rashe chiodza Nabothi wedzerai iti mfundisira chibuto akabata kwanza arichise takaita chokumedza kwanza kana ukabata chimuturu mushomo kunyangori storekeeper kwanza change urasike inongoverengeka hega asina chimuti atengese paka aiwa ndichazodzika iye mwana ave muprofita akaunti ng'anga akaudza vanhu vakaungana ipapa zvikanzi iko zvino zvandishandire nyika kushandira vanhu vari munyika umu kuvarapa kana kuvaporesa ndoda kumbotanga neveukama manyanyisa vanhu vasina kunaka izvezvi muchibva pano ari kungotaka kunobata chete ma1 vachibva ikoko kune 2 vari kurwara nepfungwa 3 vakadona so vanhu havachazivisi manje iye achibatoshendera kuti ndakati kudii ndakati muchidzokera kudzimba dzenyu musabate baba Isabel mati chii chakaitika mwana akaudza vanhu vefamily kuti kushanda kwandiri kuita zvezvo kuti makanzwa kuti ndakanamatira nhengi kana kuti ndakaida chivanhu pana nhengi vakapora vakaita sei ndamira kuita izvozvo ndaona kuti mufamily medu manyanya dzimwe imbwa dzinovhima musango imi munovhima mumba saka zvandakuita panapa ndezvekuti ndakumbotanga nemi muchibva panapa ndiri kuti munhu wese ngaarongeke vanhu ngaarare mumba vanomuka usiku musamuka vanosvitsinga musaite angobata chete ndiri kudhura iye saka izvezvi kune vakurwara nenjere kune vakuita zviro zvekudona asi iye achitumirwa shoko anoti mugroup ndakati kudii saka sendaipedza but ipapo pakaipa kunosvika musi wechitatu tinenge tinayo ndechekupi chibaba Isabel ichi ndichepawedza apa wedza iwedza mukoma wangu mukoma ndisainenda kumbereka ndine nyaya yandanga ndichida kutaura ndakanga ndiri pamberengwa panonzi pachifi chizungu sabhuku tarirai mukoma KB ndo patanga tiri paMr Charles Chuma vanga vakaunganidza vanhu seChristmas party yavakati iyi ndiye nzvimbo yese ndiri kuda kuti mwana wese anogara munzvimbo umu pane dongo rababa vangu ranga risisagari vanhu ndoda kuti ndirisimudzire nekurisimbisa asi vanhu ngavauye vamwe pakaurawa mombe 10 about 10,000 liters dzebhiya vanhu vachimwa vanhu vachitamba mukoma KB nhasi uno mukanzi mune kuNational FM patiri kuenda kumaTebeleland uku don't forget munhu anonzi Clemens Makwasa papa chovicho stage iye pachake Clemens anobvisa vakomana kuti imbomirai ndimborova ndiriri baba Isabel makangana kuti patinoita magala Clemens Magwaza anenge aripo murume iyeye kana akapiwa mari yokuti aite basa anoita basa nemwoyo wake nemazvo aiwa hanyozeri aiwa Clemens Magwaza ano kusvikira vamudza kuti zvakwana endeni hakuna munhu anekambona anotamba pastage za Clemens Magwaza vakomana kanogona kufamba 1 hour vasina kumira speed yacho iri 200 kilometers per hour vachifamba so ndiri kuti nzvimbo iyi ndaienda mukoma KB nzvimbo yekunzi kuPhoenix mberengwa chifi chizungu sabhuku tarirai panonzi paPhoenix panga pana Clemens Magwaza panga pana Jacob Moyana panga pana anonzi Lollipop vachiridza ndanga ndakamirawo pastage ndiri papo tichichimhanya aiwa chimuri chinomboti bate chichimbodambuka chichibate vakatoti toda kukumbirawo vakuru chimuri chine sei chinyasobata kuno saka nyaya ndauya nayo pana pamukoma KB imwe yachona pane panonzi paYorks nzira inoibva paYorks ikabva pamberengwa 10 off kunosvika panonzi paYorks ndo panoperera tara paperera tara ipapo wakuenda kuPhoenix kuenda kurodhi inonobata West Nicholson inoenda kuBulawayo kune cross inoenda kuBulawayo baba motokari ikafamba ne5 kilometers per hour yamanya inenge ichifambisa unenge uchifamba ne0 point kana kumbofamba ukafamba mombomira wombopinda pasi utarise kuti yakamira sei iyoya akunzi road yakafa hapana road vanhu veko zvinhu zvinoita kusiyiwa wozonzi mungaenderini kunozvitora zvokuronda 3 days sati zvasvika kumba zvichienda nekuti kana mota dzinofambapo ishoma chikonzero hakuna munhu anoda kuendesa mota ikoko tingakuti nzira iyi yakareba sei yakakura sei ida kugadzirwa apa pandakaenda ini about 35 kilometers pandakagumira ndichiisiya ichiri kuenda kumberi amene kwairi kuenda kumberi ndozivaka kuti panenge pane urongwa hwekuti marodzi agadzirwa so
inyaya yekuti tosvitsawo kuna honorable minister Felix Mona ichokwadi kuti nzira inobatanidza Mberengwa 10 off ndizo yes kusvika panonzi pa Yorks kubva pa Yorks pacho kubva pa Yorks kuenda ku Phoenix Road inoenda ku West Nixon ida kutarisa ida kugadzira aitoripo ya pakaipa pangori nemufananidzo kuti paimbori neroad up ndopokuteverera kuti amuzooni muti aiwa tichasvitsaka kuministry of transport and infrastructure development kuitira kuti mugwagwa iwoyo ugadziriswe 29 minutes to 12 ndopafika nthawe pari manje 0713 938538 0713 938538 tinzwe kuti munoti kudini kubudikidza neidzi dzatsudzurwa napapa Isabel Muchirongwa Bhoshongora segment regai katimbonzwa mashoko anotevera anzina tafadzwa magura masini nyama pamatsetsa business center ndakaita kunamira pachimuti kuno tinotenda tafadzwa magura masini manyama matsetsa business center zviri kudekedza 3 minutes past 12 ndopafika nthawe pari manje baba Isabel nthawe zadiana pane message yandaona hanzi chekupiko okay mukomana wekumvuma uyo akagona hakuna munhu anoridza pfuti asina akakudzidziswa kuti unoiridza sei amai vake ndivo vakamudza kuna baba vake ndinonzi Jairosi Ujeni Manyora kudombo shava hapana munhu anoridza pfuti asina kudzidziswa kuti unoiridza sei akanochimasa kutika chidaiso chinobuda amai pavakaudza mwana kuti pana papasi penyu haida kuti mwana aite sei obviously vaitomuzivisa kuti gara hako but ziva kuti iro harisi rudzi rwako mwana anogona kungumuka akatonga but pana papasi pani apasi pedu ya chakanyanya alright ndoda kungopa Sando Mukoma KB maofficers ari pamberengwa apa akabata chimuti mamukaseko chief inspector Piri mamukaseko inspector Shinda sergeant Togara pamwechete na constable Nyanzara ndisikagagane constable Didi pamwechete na constable Duwe vakabata sechimuti Mukoma KB ndakanakirwa popo pane munhu akarasa foni yerudzi rweSamsung yanga ine mari inoita 60 US kuseri vachishivedzera kuti tiri kuda munhu auye kuzotora foni yake tarisa kuti zvakakwana here mari ichibudiswa foni ichibudiswa munhu achigamuchidzwa mari yake zvikanzi ndo kushanda kwatinoita vakomana basa sebasa tinotenda nebasa rakanaka tinotenda basa riri kubata ngazvirambe zvakadaro Kanyemba iwe naBhozho danai katatu kuti Zimbabwe kuzadzisa kutsanangura kwedenga tinobva tatora mukombe South Africa inhonge nyama nhasi ndinonzi pagazi hanzi kuDarwen kunyombwe kana howa kana veji ainhongi inenge ichitemura kwanzi katatu anditika Zimbabwe rikiti bo pamitambo ye 35th edition Africa Cup of Nations iyo iri kutambirwa ku Morocco nezuro pane mitambo yakatambwa mu group ndiri kuona ka group E Equatorial Guinea versus Sudan mutambo wakapera ka Equatorial Guinea New Sudan 1 Algeria ikarowa ka Burkina Faso 1-0 Gabon ikarowa ka ne Mozambique Mozambique 3-2 Ivory Coast ne Cameroon vakadrowa 1-1 group stage match day number 3 of 3 mitambo iri kuenderera mberi nhasi Monday 29 December 2025 nenguva kadza 6 o'clock manheru Zimbabwe versus South Africa zvimwe chete zvoka Angola versus Egypt vanenge vachitamba kanguva imwe chete 9 o'clock Zambia versus Morocco Comoros versus Mali then mangwana Tuesday 30 December 2025 nenguva dza 6 o'clock manheru Uganda versus Nigeria Tanzania versus Tunisia kuzoti nenguva dza 9 o'clock Botswana versus DR Congo then Benin versus Senegal tika 0713938538 paita munango pantedwe hello pa National FM Rere Kanyemba Bonzo na Bhozho zviri seko goja right makaitamba se Christmas tiripo wakomana ndandikatedza kubatirira papira nenyaya mamutaure kubatirira kuti zogona kugwa unovhungwa asi zvakaitwa nomwana uyu kouyu mwana idakedza kubudisa chokwadi chese uye unozva zvinorwadza kuti amai unongochi ukagara nawo pamba iwo
uchitawa ndo baba wako usiri baba wako. Saka pa mwana uyuka arangarira stepfather wake nokuti stepfather wakamuitira zvakawanda muupenyu. Ndokugona ikoko. So takudikana apa icounseling kuna amai. Amai vanogona kunonzi kuti nyadzi dzinokunda rufu vanogona kuzvisungirira kana kuzviuraya. Mwana haana kunanga mai here apa kuti amai vakanditsvaga vari pano. Haana shoko here raakakanda kuna amai apa. Hayi handionese kudaro. Handionese kudaro. So zvichaitwa sei? Munofunga kuti hama dzamai, hama dzababa naivo baba vachaita sei? Ya unozva zvinoitika apa pakutoda kuti wakagara pasi uchitaurirana mwana anokakuripiswa kaanogona kuita kuti waita sei wananga mai, but iye akaedza kubudisa chokwadi. Unozva zviripo zvokuti kanyemba bhodzi ukanza chimwe chinhu chisingaite unogona kuchipamwa ukaita hasha baba wakatorwa amai kuti amai makaita chipambi pamba pangu panapa. Saka pane kakuripwa kanozongoitwa kuna nasekuru. Asi mwana ari kuripa mudharaka atenga stendi ari kuvakisa musha motikari iri kuuya obva siya mari. Uye agona because zvinhu zvakanyemba bhonzo kubereka mwana wesingomusiyaka akakosha ndiye anenge ariritira mwana andikuzvona. Saka ariritira mwana anofanira kuwana muguu wake zvokwadi. Gweja baba wanga ngawagamuchire. Gweja amai vakaita chipfambi vari mumba mwana uchituka. Yes. Vaita chipfambi hakuna munhu akakwanisa kuziva kuti mai avaita chipfambi. Kuti chipfambi chamai chibude nhasi mwana ndiye ataura. Vana ndiye ataura. Ini ndibvunza wezvongora zvokuti amai mwana here. Mati? Mwana yakaudzwa naamai here. Mwana akaudzwa naamai asi kuti zvisvike kuvanhu mwana. Zvoposika amai awefunza kuti mwana acha sorry network. Fona zvakare so mubvunzo uripo ndewekuti ndechipiko chikwata chichawina nhasi nenguva dza6 o'clock manheru apo pachatamba kaZimbabwe versus South Africa 35th edition yeAfrica Cup of Nations. Munoti kudiniko? Tinzwe vamwe kuti vanoti kudini kubudikidza neichi chekumvuma. Hello pa National FM. Akadi henyu. Tinosima makadi henyu. Tiripo hedu. Anti makaona kuti festival ipa yakaimba kuti anoziva muridzi wemimba ndiye akaitakura. Takunyatsobuda akaizva kumana akava mwana mai hatina zira nawo kwete vana ava kati vamwe. Takakutadzireiko nai madzimai? Haiwa kwete madzimai ese, madzimai mashoma anodaro havazi vese, saka hatingati wana akashata kavese vashata. Chero varume havazi vese. Kana varume vacho kuti havazi vese, but ndinangu ndiri kuti mwana uyu akagona nekuti mai ake vanga vakamuudza kuti vaigona kuzofa vasina kuita chokwadi. Saka mwana akagona akataura kuti inini handisi wepano ende kurova kwaakaita achizodzoka akagona nekuskotaura kuti mai acho kuti aripo hazvina kana ngozi yazvinazvo izvi. Hazvina kana ngozi here izvi? Aiwa izvi hazvina ngozi kuti mai vake vakamuudza ndivo kainini toudza nosa kuti toti ndinomusa wepakati nomusa baba havazivo baba vako. Handitiza kuti mwana uyu kana inini ndikazowana chandiwana kumberi anenge achiziva kuti havazivo baba vake. Saka ndikuti mwana uyu akagona ende kuripira kwaakaita akagona. But tena kutongokumbira ndechekuti baba avo hama dzavo dzochigara navo pasi vasingamhanye vasingature mafemo ngeza ndiri kuita ini nyaya yatondiwadza kuti ndakutotura mafemo. Saka ini ndinoda kuti hama dzavo dzogara navo pasi dzonyatsovaudza kuti zvakaitika kana udati vachiita imwe DNA kuti vaone kuti vamwe vari pakati avo nevekumapeto ndevavo here zvakwavari. Asi mwana uyu chokwadi chake ataura mwana akazvipira kuenda kuchiredzi ngaaende ndokuna baba vake chaivo, asi ava avaudza pachokwadi pachena munhu wese akuziva. Mataura kuti hama dzababa dzigare nababa pasi ko hama dzamai? Hama dzamai dzakutongoziva kuti amai vavo havana kuchena hama yavo iyi pano. Vakutongozviziva nekuti chokwadi chabuda pachena kahamene kuti ivo vachatora mwana wavo nekunyara kana kuti vachaita sei, but vakutongoziva ndo zviripo. Baba kana vagamuchira zvinezvi vanoramba here vachigara nemukadzi wavo? Ndopatiri kuda manje kuti zvauda counseling yekuti vachikanzirwa kuti zvakaitika ivanozvitambira se ingo nditombonamwe kuti vanobuda mune rimwe banja vonoroorwa kune kumwe vozogara vodzokerana futi mwana ngakamborora umwe worora wozonota vana vedu vari kutambura asi vese vanotogara vatori kwamwe tinotoziva isusu izvesi. Ya pakaipa mainosta.
Kunenyaya hombe apa but pari kuda vanhu vanonyatsoziva kutaura nevanhu ava kuti muridzi dzisapasanuke dzanga dzaka Christmas musi wa 24 kusvika nhasi hamene dzichiripo here. Asi kungotenda Mwari kuti iwe bhosho pawakapfuura nepo wakasiya wambotoyawo kuyananisa here hama yangu. Haya apa nevanhu vanga vachiri vakamira kwavo. Asi vanhu vanga vakangotiziya hapana irowana kana kuresera. Aiwa noise panga pasina. Vanhu vanga vakabatwa nemashoko vamwe nevamwe vachifunga kuti zvinopera sei. Ende unosvika munoziva kuti vanhu munopererwa nekuti hapana aifungidzira kuti chii chataurwa baba vanhu saka vakati mwanangu hande kukona vaitozvaa nyaya avapamunina ndizvozvo chaizvo. Saka isu tongokumbira kuti baba isabve nyaya imozonyatsoiteera tizonzwa kuti yakapera mushe here kana vana kurambana here uye musha wavakwa uyu zvichapera zvakanaka here motikari baba vachaidhiraivha mushe here zvese izvoti takazimirira. Baba imainosa ndinokutendai nechirongwa kani muri kutikomborera hanzi naMr Dangwesi ndikuudzei kuti muyezoona mhuka mahara akaimimina bhozho ngoya kupi kuna kwaDangwesi handi munozviziva kuti newildlife pano kune mhuka dziriko zvese hapana mhuka isipo pano paDangwesi saka bosipeki makuseni matondichedza vakati mainosa shamwari dzengu dzekuredhiyo dziwezoona mhuka mahara kune mhofu here uko zvese hapana isipo kana garwe riripo kana chii chiripo. Aiwa tiri kuuya hanzi musi wamakangosununguka chete ingofonai kuti vedu rida kuuya mbandangovaudza vedu vemboona mhuka hanzi makakosha imi. Tinotenda mainosa mutitendera kuna Mr Dangwesi. Kutovatenda hanzi asingambofunga kuti zita ravo richakurumbira kudai ka. Chinonzi chimuti chimainosa. Tinotenda muri yeZimbabwe tabatwa naMr Peter Undi variko kakuchitungwiza zvikanzi kanyemba mutambo wa nhasi Zimbabwe versus South Africa 35th edition ye 2025 Africa Cup of Nations uchapera ka 2-1 in favor of Zimbabwe. Tinotenda Mr Peter Undi kuriseko kuchitungwiza nhasi 0713938538. Hello pa National FM. Mukoma KB murizena mukoma Bosch. Mushe zviri kufamba ere mukoma wedu? Babasini. Aiwa kuno kuzvese manaki mukoma. Makeke pakuwadzana Babasimba Addington Pwanya. Mukoma Addington Pwanya tinotenda nekusarudza National FM tibatsira itinzwe. Ndakubata chemurumo yokutiza nemahandicraft enyika. Ndio imhondi kuti ndirakonzesa kuti mukadzi wachikwe chekwe kudai vakataurana zvakanaka nemukadzi kuti tipe mari nezvakanaka kuti zvakazokonzeresa kuti mukadzi achekwe aende kuchipatara. So panofanira kuitwa sei apa? Murume anofanira kutsvagwa soka abatwa apinde mukati. Anofanira kusungwa. Nekuti foni kana chinzi nemaconversation akataurwa nawo nemurume nembavha idzi murume ngaatsvagwa abatwa aiswe mukati akatokonzera zvisingaiti. Chokwadi itori mhondi wofuti kudai mukadzi wako kudai akaurayiwa manzwi akamba sei. Ipapa achiri kurwara kamudzimai endi zvaakaitwa tizive kuti kana akapora anodzoka here paanga ari kudhara. Ipapa panonetsa ipapa polisi ngaitsvage munhu mubati apinde mukati hapanogara mune vanhu murumo. Obvious munoziva kuti mapurisa vanokutsvaga kusvikira vakubata. Obvious anotobatwa chete aiwa tati abatwa nokuti varume manje kuti zvasukira hazina kunge takamira zvakanaka. Ya pakaipa endi zvinorwadza wena. Norwadza mukoma kanyemba ndarwadza zvingaita akakonzeresa murumo akutishoresa mani. Kana usisade mwana wamaridzi kaunongomuramba wodzokera kwako vabereki vake. Ane utano hwese hwakakwana ndizvo. Cheka kudai zvina kunge zvakanaka zvakaitwa izvo. Ya 11:15 tinotenda maita basa mukoma Addington Pwanya. 3 minutes past 10 ndopafika nthawi pari manje ndine chiziviso pano right chiri kubva icho kunani kuhana kunyora zita ari kuti hello Mr KB ndine chiziviso ndakaburutsa saga bag rine hembe muzupko raienda kakuguruve ini ndakadzikira mumvurwi kuma 6 PM rini please muridzi waro ngandibate panhamba dzinoti 0773 046 192 ndiri muHarare 0773 046 192 0773 046 193. Pane saga bag rine hembe rakaburutswa kamuzupko raienda kakuguruve zvakadzikira kamumvurwi. Kana pane akashaiwa kasaga bag iri ngafone panhamba dzinoti 0773 046 192 0773 046 192 motaura kane munhu akadzikisa kuti akaburutsa kasaga bag renyu kuitira kuti muronge kuti mungariwane sei. 4 minutes past 10 ndopafika nthawi pari manje 0713938538 paita munango pantedwe. Hello Patrick
Zviri sei? Kwere nayo pati. Iwe Peter Zulu. Komana do imbanya uyo murume uyo wekukumbira kuita wiwi. Iye musungwa akaboneta wiwi arega ere. Ipapo atizivi zvedu kuti mapurisa kana vachita basa ravo vanoita sei. Ipapo pavara ko musungwa aendi kuita wiwi arega yari musungwa usungurwa one ane mukana wokutiza ka urati vane mukadzi kanenge akatoitika uyo zvecho akatadza munhu maizve vati vanhu vatopinda mukati because ndiye akatorongera mukadzi matsotsi aya achida kutora mari yanga achichemera kumukadzi. Kozoita iyo yataura bhojo yemwana wekupupura uyo bhojo ndokumbira kuti angotsanangurira vanhu kuti chadzunda zvinorevei vanhu vanzwise papo ndonyaya iyi yabva kumwana. Bye Peter Zulu. Hello pa National FM. Halo Kanyamba bhojo ndadzoka papi yange adambuka ka. Ndida kubata ichi chompuri makatiza businessman. Yes. Chokwadi mupurisa unotizwa musungwa mupurisa ane mhosva. Ko musungwa afanira kutiza here? Anofanira kutiza but ukafanira kuti ungangotizwa chete watadza basa rako. Watotadza basa kuno kuti unotokutonga kuti watadza basa adzesi wangaone tipi nomunhu kuti uzobhadhwa mari. Amai! Unotoesikota munhu saka uchiona Kanyamba bhonzo munhu kana akakwara arwara sanotoesikota muchipatara chaimo. Anenge akachengetwa. Aiwa mapurisa ane mhosva. Mukoma Gweja. Muri kutaura mimi kuti mupurisa anenge ane mhosva inecha kai munhu pamwe aridaka kuenda kulu kunorasa mvura handitika saka iwewe semupurisa unofanira kuita sei ipapo? Unenge utori naye panze naye wakatotade pfuti katobudiswa kudai. Uchimuona wakamirira. Wakatomirira kuti uzomuti enda hako. Iye akutozoti ndine mhosva angamirire mhosva shuwa. Anotiza asi chizokutanga munogara muchitaura kuti mhosva ka inoenda kuno mutemo. Murume wedu akangoenda kuno mutemo kuti ndasiya mari yangu. Suspect mukadzi wangu uyu kumapurisa. Ndizvo mapurisa vaita basa ravo. Woita basa ravo hona wakuwadza mwana wani mhosva kumadzitezvara hona kushungurudza enda uyo anotokonzeresa kuti munyika mite matsotsi ungatenge vanhu vanonga kutoti uko kunoita basa tinogona kupiwa basa uko. Zvakaoma chokwadi. Aiwa haina ndakuyo handisina zvinaka. Cell One Electronics, pure quality, no deception. 2026 damba muntu anenge aribe foni kuchoka ku Cell One Electronics. Unenge uchigara kupi? Usingaziye Cell One Electronics. Unapedza kuita sei? Usingauziye kune mafoni. Kusina chokwadi unganzi une foni usina foni yeku Cell One Electronics. Kunenge wakaita sei? Une laptop usina laptop yeku Cell One Electronics. Taramba chijairira chezvinhu zvisiri right. Yes. Kujairira foni dzine madhaka. Kujairira laptop yekuti ukangobaya izvezvi chigumo chinobuda nekusei. Foni yekuti ukatenga nhasi mangwana unenge wakunon'ona kuti zvidini ana makanika ana bhosho. You have to invest ne Cell One Electronics. Ndosaka tichiti pure quality, no deception. Ndiani ari parunare? Hello. Bhosho. Zviri sei? Musa urikuzigona sei? Bhosho kuti katiri pachimuti newe so. Aiwa ndafara kupinda pachirongo uri kutaura nataura mutizwa pahurunga pachidzima moto. Hurunga chidzima moto? Ya ndopatiri kubatikatira. Makaudzima sei moto paChristmas apa? Aiwa takaudzima zvakanaka. Aiwa kwaidekedza. Aiwa tibatsira tinzwe. Dangobatsira chemukomano kuzoputita gore ramayo. Aiwa akagona pakuzoda kuripa baba bhoza kuzochengetwa kwakaitwa kwaright pakuzoripa manje but pana amai manje vakutoda counseling yakasimba. Iko kutaura kwaakaita kuti ndo mashoko andakaudzwa naamai hakusi kutanda botso here? Anofanira kutoripa vese because pana amai pane nyaya. Ko anogovaripa sei iye avaripirawo mhosva yavakaita? Aiwa anofanira kuzogara nawo futi pasa because ingozi futi side kai. Ingozi? Ya pakaipa. Ko baba vakati nokuda kwezvabuda izvi ndichatora chikonzero ndabhadhara ndakaitirwa mwana ndiri muno mumba asi mukadzi wachani chada.
Panonetsa futi because hapana mplazi baba hapana pauchazosiya mai wako masikisi ezu unenge wakuenda ku Amenoka. aiwa vanongoshingirira ndo zvatongovapo Ko munhu akaba ine 60 years asungwe. anosungwa bata Amai. ndoda kungomutsoka vaviri vatatu Mutsatinzwe. ndangomutsa Gyuri pachirunda apa na Wellington Masango pachidzima moto apa na Brandon Rodzi na Nobet Chabete chingoti koriseko sawira wangu apa Vamutswa nani? nataurai Mutizo pachidzima moto apa aiwa ndewangu ndiwe mudhuzo Mkomatau. First time Warriors apa kuti kochi ngachengetedze mukomana muzendamu ngambe game time aiwa ndiye game changer wedu Ngapinde Msendami. pane zvandiri kukumbira ifirst time kupinda pachimuti kai icho kwadi mukoma wangu imboridza pfuti tinzwe. Rigiti tu Hai watadzizwa. ndoda kutozombotora chimuti chako chaicho Bosch Ko ukaenda nacho. Tau. tatombochitora chimuti Tinotenda. aiwa ndafara singati muve nezuva rakanaka aiwa munogona kubata basa Tinotenda sharp hurungwe chakabatwa pachidzima moto. yes hai pakaipa alright Zimbabwe munoti kudiniko 0713938538 0713938538 nthawe ndozajana tinodzoka zvakare kamangwana baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei Vanoda kundibata muri yeZimbabwe munodibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Terry Bobo Ben Ekta po rikiti bu kanyemba bonza na boshongora musare bwino tosangana ka mangwana tichakusiyanika na Rasho Majoko Chauke.